what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yondo alwaka imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako yondo alwaka imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is a program where we trace the footsteps of young men and women who sacrificed their youthful life. Vakasiya upenyu hwavakanga vachirarama munyika yeRhodesia. Vakati aiwaka isusu tadzvanyirirwa zvakwana. Toita sei? Vakawanda vakayambuka nzizi, vakakwira makomo, vakapinda nemumasango anotyisa. Nyaya yatiri kutaura nezvayo inyaya yehondo, hondo yerusununguko. Kuhondo kwaifiwa nepfuti. Kwaiurayiwa vanhu, kwaiurayana. Munhu aigona kuurayiwa, munhu aigona kuuraya. Zvokuti vamwe havana kuwana mukana watinawo pazuva ranhasi wekugara pasi nekutaura nezvenhoroondo yatiri kuda kupinda mairi. Vamwe vaifa nekuda kwezvirwere, vamwe vaifa nekuda kwenzara. Nekudaro panenge pachitaurwa zvirongwa izvi kana kuti panota hurukuro iyi, garai pasi munyatsoteerera. Tinoziva kune vamwe vari kuzofona vachiti ndina baba vangu, ndina hanzvadzi yangu, ndina amai nini, ndina baba munini, ndina sekuru, ndina tete, ndina amai vakaenda kuhondo asi havana kudzoka. Mukateereresa nyaya dzinenge dzichitsanangurirwa pano, zvichida munogona kuwana yatinoti insight information yekuona kuti sei hama yenyu isina kudzoka, uye zvekare sei zvisiri nyore kutresa hama yenyu kuti muwane kuti yakafira papi. Asi vamwe vanoita rombo rakanaka rekuti panenge vachitaura makomrades, vanobva vataura kuti pahondo yakaitika kuchindunduma ndakanga ndina comrade nhingi nanhingi, ndopa vakafira. Comrade ava vaitiwo kumusha kwavo ndekwakati. Vamwe vanobva vaita rombo rakanaka, asi kune vamwe zvakaoma. Regai iye zvino titaure nemwana wekwagomwe, tinzwewo kuti chakamusunda kuti ati aiwa inini regai ndisiye upenyu hwandiri kurarama ndiende ndirwe kuti ndisunungure nyika ino. Baba makadi zvinhu makadi webi tiripo kungoti hatisi masoja, dai tiri masoja tatosaluta nekuti tanzwa kuti nerengi yacho pazvakazopereraka aiwa pakange pachisalutwa chaizvo handitika aiwa tinotenda. Toda kuti tidzokere baba paudiki wenyu. Kuti munhu watiri kutaura naye akazvarirwa kupi uye mumhuri mavo makamira zvakaita sei? Inini chokutanga ndikuti maparents angu vabereki Yes. vakatama munyika ino iyi 1954. Yes. Ndobvatanda kuMozambique. Okay. Pamhiri pamukumbura kubhodha kudande. Ipapo vakatama vachibva vachibva kuno kuchweshe yatoti zvinezvi province in Mazoe Central Constituency. All right. Under Chief Negomo. All right. Sabhuku ari Chigwada. Saka ndipo vakatama chikonzero chokutama vaida kunotsvaga pane ivhu rakanaka rekurima. Okay. Saka pavakatama vachienda inasa ndaberekwa. Yes. 1954. Saka
vangoti yambukei Mukumbura tienda nokudande. Yes. Pambiri paMukumbura ndipo akaita settle. Ipapo ndi but hatina kuzo apapo havana kuzogara nguva yakareba. Vanenge vakarema makore mairi here kana kuti ya. Ndobva tazobva ipapo. Ndovanotama kune imwe tavaita fedha futi kupinda kumberi. But tiri muMozambique imomo tiri muprovince inonzi Tete. Province yeMozambique. Tiri under a district rinonzi Magwe. Tiri Mozambique. Yes. Saka takabva paMukumbura vanhu vataenda futi kumberi kwaMukumbura futi. Ndobva tanogara panosangana Mukumbura panesa pana Musengezi. Panzi pakadunje. Vabereki pavanogara ipapo. Saka isu takaberekerwa Mozambique, ndakaberekerwa Mozambique. 1957 koko. So takagara ikoko takazoshifta futi. Ya kunenge 1967 here kandi 65. Ya. Ndobva tadzoka futi. Kudzoka Mukumbura kuno panonzi area kunzi Nyadandaro. Ya apa tatikureiwo manje hano ma 9 koko 910 koko here kuyesu. Saka vaitira Chiputukezi chedu taurika takatombera chikoro chechiputukezi. Ya. But kwatakatiri kumberi kwangu sina manje asi kwatakazoya kunoku. Okay. Panyadandaro. Ya. Takatomboenda kuchikoro. Primary ngechikoro chekuprimary Portuguese language tree. Yeah. But takazeta rombo rakaipa nekuti hatina kuzoendera mberi maningi nenyaya yehondo. Okay. So 1969. Yeah, 1969. Ndo pakatanga kuuya Frelimo. Because Frelimo yaibva side rekuZambia vachiapproacha vachiuya side upi vachiuya side rekuno uku. Ndipo takatanga kuona masoja eFrelimo achinzi makamarada. Washoma 1969 chikurememba takamboshedzwa during the usiku kunonzi pananzi pana Mhandwe. Ndipo panga pane chikoro chedu isusu takaona vachitoti adressa kuti tamobilize kuti vari kusapota kuti vari kurwira Mozambique rusununguko chichichi ya. So patakatanga kuti vaona kuti patonopfudidza kadai sona so Frelimo ichiuya vakatanga kuti amobilize vanhu local people. Saka ikoko kuMozambique uku kwakune maareas hatikusiti baba vangu chete vega nefamily yedu kweli ndeti takaenda tegani. Quite number ingiriki maZimbabweans vakaenda kupi but vangati kudhuze nekuborder. Maareas anokwanisa kuti maareas anga agara acho anoti Karuwe, Kadzawi, Nyadandaro, Mhandwe, kozoya Diveteve, Chimwandau, ningiri Matimbe. Yeah. But it's not panenzi panyadandaro. Okay. Patakata settle ipapo. So vanhu vakawanda vakabva kunokuka vaitosapota hunde Mozambique. And 1969 iyoyo baba vangu inini vakatomboenda kuita training yeFrelimo. Vainzi Fred Gomo kandi Gomwe. Yes, starau. Vakatita chairman weYouth. Area iyoyo. Yes. Na vice wao. Vakatita almost about tisina vakatenda kwa 3-4 months tisinavo. Vatenda training. Futi chaiyo. Yes. Now I think it should be the end. The end of 1969 kata towards 70. Takashedzwa patakatiite meeting area inonzi Matimbe. Kwatati kwana Aduwa. Yes.
saka patakatanga kuona macomrades patakasikazive su kuti kune vanhu vachazonzi macomrades handimazviona ka Frelimo takaona macomrades anga ari 2 wokutanga vaviri wakatopfeka uniforms yakaita makwamba so vari vaviri but Frelimo yaadressa vanhu iyo vanga vakanyarara vanga vari 2 but uso mumwe wachoka ndakauziva kusvika ndazotaura naye kuti uyu ndifunga ndakamuona makore akatoti ndini saka Frelimo yangoti shamwari dzedu idzi shamwari dzedu idzi so ichitaimba dzimba neshona takuimba dzimba ivaiseka so kuradzira vaizvinzwa kuti ava ndokweda yes so now end of nigiriki yoyo end of 69 hondo yanga yakupisa ende isisu manje takabhandona dzimba dzedu kuenda kugara musango vanhu vese takasiya dzimba so maputukezi vaiti vakaona vanhu vari pamba so vaitora vanhu vaivaka wavharira mumba kana kusunga newaya upisa dzimba dzacho utsira imomo yes but papa around tandiri around ini funga papa kana sikuma kuma 10-11 years iri papa around there yes now since tiri kuboda isisu 1970 ndipatataona nyatsoona maappearance emacomrades manje kuti macomrades awo yes ndichikuremember ini vatakatanga kuona papane group racomrade ainzi comrade Kenneth Gwindingwi kurati papa ndakamuona ndinanga ari commander vakawaenda kugarden kwedu mwemusi afunga vatisvika ma10 or 20 tugarden apa bikirwa chibawa chopu opowa sadza paya ndobva vadini ndobva vadya ndobva vaenda yanga neLMG ndakazisa kuti LMG nokuti pandakaenda kutraining ndakazoona kuti ndinonzi LMG ndiyanga nayo then patakazoona ya 1970 kai ndipatakazoona comrade aifamba nemacomrades uyu comrade asaenda kutraining chinoda kufa kandi kaseke yes nezvi ari pana papanikirikaro iye anga atofamba nemacomrades vakatatrainwa nemacomrades vachiri mufront kunobva sadzi romaundari wenu saka izvi ari kwakauli kwezvo ariko so anga nemacomrades macomrades anga ari kusaidi kwakuna iyo vandataura iye comrade nigiriki Kenneth Gwindingwi nacomrade Sifas Chichatonga nacomrade Nhari makore wayo ndikutsvaka ma1970s saka takugara musango ende kugara musango wacho kwataenda ndokuti dzonguva kana miti yaoma zvezvezve inenge isina mashizha taitsvaga kune miti ine mashizha muhombe tovaka tudzimba tumusoro tudiki diki tutumba so tichipinda imomo so now ma-division forces vanga vachitopinda nokusandi kunodandi vachireinforsa kupinda Mozambique yes saka nababa vakatopiwa task kuti temai miti muhombe muchirigirira muroad kuti mota dzitadzokufamba semayouth miti ichitotemwa yes nguva yacho iyoyo right ndobva kwazoya 1970 iyoyo kwakatozouya ma-division forces vakakemba panonzi pana Deveteve vakagara hanifunga ari kuma 2-3 months varipo right so musi wakuti vakudzokera manje kuti vauye kunoku vaitwa ambush neFrelimo vakarowa zvokuti zvakanyanya now isusu tatinoti hatachiri vadiki saka taitumwa manje isusu manje nemacomrades vachikodeta nabo vari kunzi enda mutitengera bhutsu kupi kurudhizha inini nomunin'ina wangu ndakaenda tiri turi munin'ina wangu mwana wakamai nini
tichikrosa mukumbura tunzi enda motenga saka takasingaziva kuti kushandiswa kuti tiri kureconnaissance zvanzi enda motenga bhutsu masaizi akaita soso tenga takanyora pakapepa nesipo asi tenga sipo musatenge sipo dzinonhuhwira maningi tenga dzisinganhuhwire stereki dzedzedzi zvimugondi pane zvimwe zvimugondi zvinenge zvichena zvezvezvi nesipo yainzi matirida kudhara kwano sipo yainzi matirida hanzi tenga idzodzo idzo tarisai kuti murodhuku hakusi kufamba motikari dzemasoja dzevarungu here manaka tichipinda nemunina wangu zvinotenga zvazvo zvemakomboredzi ndipatakatanga kuti ana mujibha ipapo around kuma 10-11 years samanje suka tasingatomboziva tikuti ana mujibha taingoti ende taiva nemadhongi right saka tainzi nababa vaigasa upfu andika tatotumwa isu nogasa upfu kumiruko todzoka masaga eupfu so tese pamadhongi toenda anzi endai paarea yakadai nemasango taaziva asi makasvika ipapo panodanda rakadai somurova danda ipapo tosvika paipai right tatorova danda rie gu dana so anzi mura makamira ipapo so mutamuna kamaradha anouya ipapo time toenda kamaradha auya nepfuti kuti wangabuda muda zvakanzi makaona auya chete burisai masaga yomva madzoka taburisa masaga tadzoka saka tata kutoziva mabhesisi acho nezvinoitwa nguva yacho iyoyo now saka 1971 mwana October inge October right inino muningira kuti atanotsvaga kunobata hove kunokamuka kastream so kakova toona ningiriki pane munhu akatumwa sachaziva ndani koyo zvakanzi mudiwa mwamuri musango emumubhesi musango tasamboziva kuti mombe dziri kupi kana kuti nokuti maputukezi pangu vakakemba vairova ndege mombe dzedzi dzevanhu nepfuti dzemuherikopta kupfura chako vachidya nyama so tasamboziva kuti mombe dziri kupi zvifuyo zviri kupi zvaigara musango right taona tashedzwa paipai kombe chisifaro chatonga aigara achiuya pabhesi pedu papa too much kati wandei tazoshedzwa kanzi uyai kunoku zvikanzi iye zvinezvi taronga kuti muende kupi muende kutanzania ndokwatitoda mune makomurezi andizvo atiri kutoda saka amai abati vakatikangira chibahwe so ndobva chadzurwa inonzi mbwire takwirwa dovi rasa muchikontena munhu comrade akaya akazotitora iyeyoyoka ainzi comrade George comrade Sifasi ni Joseph ningiriku uyu Sifati chatonga ana kuuya akaya ari 1 ndibatato atapuwa blanket redu tata kuza kusunga inonzi sagudu musiputukeza vandi sagudu kutora blanket so muri peta so muri sunga nemukoso muri bereka fanike bag musana kuri blanket 1 right vanatora manigirike daya gaba redove nechibawa chakadzurwa chaya tasunga musagudu edu kumeze redu 1 tabereka ataenda Comrade George Comrade George takasumuka kutenga kuma past 2 here kati kuma 2 zokuma afternoon 71 iyoyo ninge muna October ndinge October ndobva taenda kubhesi iraigara makomurezi unonzi kuna Deveteve takatosvika kwakuti chinhambo yachiti kuti takatosvika kwakuti tsambi chana ndobva tarara tapuwa chikafa tarara tangoti rare mbichana around takarara kusvika kana usiri kuma 10-11 atamutswa dzandei uyu ainzi comrade mamina ana apa pamakatorwa na Comrade George ini nemunini nangu tutu chete mwana kwama inini pakuberekwa ndakasiyana naye inini ndofunga nemwedzi inenge kana 3-4 months zita rake rikumusha kuna ainzi Atani
ainzi Atani so tasimuka manje paya uyu anonzi comrade Nharika uyu ina handa kumuona masikati chaiwo ya ndangomutomuona manhere achitoshedzwa anzi comrade Nhari tapinda mulaini yekufamba manje anzi comrade Nhari wakudiwa kumberi kunoku ndakamuna achimhanya so akwangotosvipa ndangoona haiti yake so takari murefu but kumuona masikati ndasati mbomuona but wandaiziva ndisifa zichatonga nevamwe tobva takafamba takazorara araundi kuma 3 kwakuchena muchifamba chete saka tamuka paya makomrades atairanzi mukaifana yakuno anzi yakuno toterana komrade yoga tasvika paya tobva tasangana nevamwe vakomana vanga nemakore akada kuenzana nesisusu pakukura right 13 14 ya ikoko vaitosvika dhuze tatosvika around kuma 10 11 gurupu ravafana ivavo manje vaibva nokudandeuku kana hoya chichi ya tasangana paya manje timu takatowanda sona ndo patakaenda patakaona comrades anonzi comrade George Ritanire patakasangana naye papo manje kurata angari mugurupu futi riere vafanire pakayaka pamwe chete isu handakuona takafamba sei ndofunga vanga uya kusuka bvarore papo but watakarara kwakasiyana takasangana kwakuseni comrade George Ritanire uyu akaya nemudzimai wake anonzi Susan right saka vakaya vese kuhondo saka takutaura patichibvunzana paya saka inini manje uyu mudzimai uyu wa comrade ngiriku George anonzi Susan manje kaiwa hanzvadzi yake yanga yakarora hanzvadzi yedu isisu mwana wabamukuru wenzi anonzi Seti hanzvadzi yake yanga anzi Chinanga saka patakataura mai ndikati kwagomo chichichika bva zoti kwagomo asi ndiye zita rafanana sei nokupi nokwakarora hanzvadzi yangu abva kubvunza paya zvanzi kwanzi Seti ati Seti hanzvadzi yedu isisu George atoti saka vanokwagoma handimazoona manjika takutozivana paya right nevamwe vakuru vanga vati kurei umwe wacho ainzi Wireless mumwe ainzi aniko Warasimpofu kunoona vakura umwe ainzi Kazai right Gaibope right kwakufamba sa apa manje kuseni kwacho papakapaka isati aenda kumberi koko ndipatakaona manje comrade akaita fanike mupfupiso mukobvu akapfeka uniform yakakwana yese makwamba yene heti yake nepfuti zvese zvakanzi ava ndivanonzi comrade Joseph Chimurenga anonzi comrade Joseph Chimurenga takuimba takasa kuimba paya soja ra baba tora huta kana ndazofa usare nenhaka soja ra baba tora huta kana ndazofa usare nenhaka mabhunu muchapera tora huta kana ndazofa usare nenhaka soja ra baba tora huta kana ndazofa usare nenhaka mabhunu muchapera takuimbiswa paya soja ra baba sare nenhaka saka inini cheta soja ra baba nai dzapfungwa manjidzo ya pedza kuimba payanzi ndoanonzi comrade Joseph Chimurenga right by then he was a member of high command taskamboziziva right from then patafamba takafamba ndobva takarara takafamba takarara futi jana sikakanganise maijike imi mama piwa ka choche dovirere nenhingirikirere pachikafu apa dovirere ningirikika takapesa takutopawo macomrades because nzara changa sikatomboita chikafu chataidya apa nchokuti chikafu chakawanda chacho taifamba nemapfunde akaoma asina kubikwa aiswa mumvura
wakatowa chanja 1 chemafunde choka ukatodya so chikafu chemasikati chakwana akangonyikwa yakanyikwa iwaye vainyikira mvura kuti afaye kuti munhu akwanise kutsenga chete yasina kubikwa ene mungaadyire zvazvo kungotambururoka kuti but ine zvandingamboti ngoda mandingirika ndingambozvidya but nguva yatakadya asi ndikuti ivi nawo takagara akanyikwa tikanzi ndinodya ndodya ndakapinda nemo kudhara yes so manheru futi tikwanisa kusangana naizvo futi right takazofamba takasvika musengezi panodira muna Zambezi panonzi pakakwidze right patakaona comrade anonziyo comrade Joseph Kumalo he was the commander ipapo i71 akati adresa panzi macomrades panapa garai zvakanaka musafambe gara muri pasi pemiti nokuti dzongwa ndege dzinombouya panapa saka musafambe pakatombobombwa panapa ipapo ndipatakabikirwa mapfunde anga akaita zvokubikwa manje fara mamaningiri mapfunde apa vatadya pepe tinge takarara futi one night here kana kuti the following day tandakunda kuchindikirika mbichana but anenge the following day here kana anenge the following day kana sakanganise zvara kunoti piri nzikaibopi saka pane munhu anga achuzwa anoti leader asasina kuenda kutraining pavanhu vakuru ainzi Wireless ndanganzi ndio commander wedisiso kwangoridzwa maoko so kuti kwa Wireless gaibopi ya kiti kwakutofamba nokurumidza chop zvara kunoti piri paipeka anza gaibopi ndipatakapinda patataka kuona Zambezi manje tasvika muna Zambezi manje yes right toona mvura iyi Zambezi right zvanzi right garai pasi mose vose vane mushonga vese buritsai munopisa akuita iza mushonga idzanzirwana vadiki hamene mamadhara mamwe vakati kuti kureva nekati vaenda kunoni pana baba yambo kwene mushonga hanzi right ngatigarai pasi takuimbiswa manje tinofa tichienda muZimbabwe kudzamara tiyambuke muna Zambezi kudzamara tinosvika muZimbabwe tinofa tichienda muZimbabwe kudzamara tiyambuke muna Zambezi kudzamara tinosvika muZimbabwe achapedza zvangu rudzi racho but takatarisa Zambezi so saka tinofa tichienda dzamara tiyambuka Zambezi right zvanzi takuyambuka Zambezi tayambuka zvimakanunu zvokuda izvo zveshe rapinda first group group number 3 group number saka mvuu hamene chichakaitika mvuu yakarova chimwe chindingiriki chikanuna vachita upside down dzimwe pfuti dzakatoenda ipapo bata saka inini nomunin'ina wangu kuti asati ayambuka tatikagara padhuze nepadhuze andatini iweweka hatifanira kukwira chinhu ichi tiri 2 iwe tinofanira kusiyana kuti wakwira nechimwe nekwira una chimwe yanga yapfungwa kuti pamwe tinoenda tese pamwe zvaitika zviye zvinoitika tirimo icho chakarohwa nemvuu chachitone vanhu chachitone vanhu tikati upside down pakati hapana kuenda mucomrade iri paipai panofanira mumwe vanhu vakatenda mari kasakanganise right munin'ina wanga abva tanga kuyambuka vaenda saka Zambezi paipai taenda takamuyambuka kaviri takati yambukei tibva taita pana chimwe chitsuwa tafamba netsoka mamacomrades vaenda kumberi vanga vatiyambuka kare Zambezi kare
saka andazoteerwa sati atayambuka kuchipiri ndobva taenda takafamba sekubva panapa distance about 30 to 40 kilometers ndepakadiscover kuti kune mumwe comrade adini asara saka takazodzoka in fact ndimbodzoka mashure mbichana patakasvika chazani ndipana dete here kana kuti ndipa panigiri pakakwidza takachinjwa mazita takabva tapiwa mazita inini ndakanzi Vincent Madzvamutsva munin'ina wangu abvanzi subcheka mharapara rokuti Victor iri akazoya papamberi futi takachinjwa futi tese tatiri papa takachinjwa mazita vatafamba vatakrosa Zambezi tafamba around 40 kilometers zvakanza kune mumwe comrade asara mirai pamakomrades atanga kuyambuka paya comrade kumhiri akasara akakotsira kusvika vadzoka nehope nekuneta vakamutora bva kuna Zambezi anga akarara patazouya tafamba futi takafamba ndokufamba ndokurara takafamba ndokurara tatowadza kuti tisvike kuchifombo. Chifombo ranga riri bhesi hombe reFrelimo, ranga riri pakati pamuganho weZambia neMozambique. Panzi pachifombo. Saka patakaziyambuka pakapwa tatana na comrade ainzi comrade Masuku. Na comrade Homba. Comrade Homba ainzi comrade Homba. Ndo vamwe vacho patakayambuka takati nawo. Then mvura yakatizvibata manje kunaya takumhiri yeZambezi yokukuku yekuZambia. Mvura yakazoti naya. Kwangotora gumbezi irori nyoro rinodziya irori. Kwangotora gumbezi kwakufuga mvura ichinaya. Mvura ichinaya nepasa paso kwatona dombo rokuti apiluka to right. Mvura ichinaya nepasa pa kububu mvura ichinaya. Right. Mwe comrade akanhonga muzano zahamba yeye. Udando kwano zihamba vainoka kamboitakura. Sapa akanorara paya kabva itsamira. Inofamba ka. Amene zvakaita vaenda usiku. Ma3. Where is Gaibob? Kambe yangu yaenda kupita. Iwe si ante imani mtadikiri. Nuda alifunga dada seijika. Yaenda kamba. Kato sio zina kuisunga. Atadeika. Kwakusunga masagudwe. Mvura ikunaya kudaro soka. Ma3. Gaibob. Gumbezi uchidodo na mvura uku so. Ngosunga chete so kubirika makutenda. Saka chikazoitika njokuti pana comrades vakayambuka Zambezi kuye kwachenda avamwe acho anozombomira. Varamba chenda kumperi. Kusvika chifombo. Ndo wasa message kuti kune vanhu vari kuya kubati kune vana vadiki vafana. Vakazoya manje nematindi rations. Vachiya kwatiri. Ndosaka pakasvika patiri pakaya matindi rations ka distance yanga yasara kuti svika kuchifombo ka. Ndoka pangaita sepana panoku Harare here kana kuti 130 kilometers. Around there. Nasika kanganise kana kuti kuna namazoe uku kubridge ukero uku. Tiri kufamba tukuenda. Kudzamira tasvika pachifombo tasvika manje. Tukunzwa kuti chichiri kuitika uno. Tikati panapa pachiri kumboitika. Tasvika paya. Zvanzi afana garai panapa. Tagara paya. Tozoona kuti vanga vanhu vari kubonya vaidzi tipfuura zvimanhingiriki zvezvino. Vaitsvaka
mukati macho mune nzungu inenge irimo so vachidya tagara paipai takasvika nguva yeko paipai asi kuma 3 here kana kuti kuma afternoon ya ma 4 kana kuti rauya sadza ya takati sadza reshuwa here sanzirai tafana tema mashizha kurumidza kutema mashizha akuwaridza pasi abva rangukutura mashizha ipapo hapana maplates ya nebhinzi racho paritivi ipapapo risina sauti futi kuti vanokurumidza paipai right hatakagara almost about inenge yada kupera ewiki here tiripo ya ndobva tazoenda pane hanzoko yaikunoku mwe musi takazoshedzwa after 3-4 days hanzoko yaikunoku ipapa paitotrenwa vanhu paitotrenwa vanhu ndepatakaona comrades ainzi anga ari kwedu isusu ainstructor ainzi comrade Cuthbert Chimedza ya hanzi vanonzi comrade Cuthbert Chimedza ya vaitotrena macomrades vachine Frelimo ipapa pachifumba right ndenge takapedza wiki here kana kuti some days kana kuti ndopata kuma 6 so around kuma 6 past 6 kwakuti mchana tsvaso ya nguva ndikindiki so kwakauya vamwe vana makore akada kuenzana nesu futi vangasiri 3-4-5 here abva yazorijoina ivo vanhu havanazombogara nguva yakareba vachingosvika chete handambomira vafana simukai tasimuka paipai saka panguva yatakasimuka iyekai tobva taona vamwe macomrades 2 ya kwakuti tsvambi chana so toona mwacho murefu uyu zvanzi afana ava vanhu vanonzi comrade Josiah Tungamirai comrade Josiah Tungamirai naye kanzi mumwe wacho anaye havana kudi saka nguva iyoka comrade Josiah Tungamirai ka vaitopanga kutopinda mukati manje kuya kwatakabva kuye wangachitoenda now handi taenda kuyo tafamba this is about kuma 3 to 4 kilometers ndibva tasvika muhighway kandi 5 kilometers takatora mota yakatopakwa benzi so zipinda mota pinda pinda motikari mimi ya mota yakafamba neusiku kufamba neusiku aina kumira ya mangwana kuma 9 dzekuseni around 8-9 dzekuseni patasvika pasi patakambiswa so papane mengo so tifanasvika papanze burukai afana taona pakapitwa tende so patakasvika papa yanga iri famu yeFrelimo yakapiwa Frelimo nehurumende yeZambia kuti varime patakasvika ipapo toona takutobikirwa tii paipai tii here bikirwa tii pai nechingwawo tapedza kudya paipai ya pa maplates edu eplastic waya tagara paipai hatina kuningirika in fact hatina kuzorara ipapo kuma around kuma 4 kuma past 5 here kana hanzi pindai motikari right tapinda motikari miyo right saka takufamba fatafamba kusvika kunzi kwakuti svimbi chana so tatona malaitsi akawanda vanzi iyi ndinonzi Lusaka ya saka motikari yatakaenda nayo Benzi kai yanga madrivers anga ari 2 mumwe ndokuzambia ikokuku umwe anga ari comrade wedu isusu ainzi comrade Gwauya saka vaichinja navo vaviri kudhiraivha motikari ishi
ndipana kamuzira ini patara kusimuka itoti inonzi Comrade Gwauya uyu mwangu ati kubatsirana kwekufamba takafamba neusiku ihwohwo tichimboita break neusiku kusvikirira anenge amangwana acho here utaimbozorora mchana usiku amangwana acho kuma 9 8 9 dzekuseni toona tamira panzira iti pana patasvika panapa ndo pabhodha peTanzania neZambia panonzi paMbeya. Saka ngirikuyu patakasvika manje patakamira apa pane madzimai emuTanzania vandazvomusika vanotengesa mengo chichichichi. Uyu Comrade Gwauya aiza kutaura Kiswahili. Andika vanoti Kiswahili. Vakubvunza watoto wanatokea wapi? Kuti watoto wanatokea wapi? Vanadikwa kubva kupi? Yachipindura tinashukuru sana. Wewe njoo hapa, wewe njoo. Akuchidza mwanzi, wewe njoo hapa ndio kuna wewe iwewe. Anzaangalia watoto wa Zimbabwe hawa. Wanatokea Zimbabwe hawa. Takupiwa mengo. Saka sikaziye manje kuti takazozeza pamberi manje. Takuti right. Tupatapewa mengo papa. Tupatagara takazora musava kuma 30 minutes here kana kuti 45. Tupatasimudzira. Muningina mnaye futi ba. Tese ne group radio yatu vava tatika tese tiripo. Motikari varova. Famba. Takafamba tambozorora. Kusvika kuma tambozorora masikati kuma tutuku. Vatafamba futi kusvika kunze kwakasviba. Around kuma 2 dzeusiku. Atana motikari yasweva. Left, right, yakada tobheuka. Tsitse bazomira. Anga driver wendo kuZambia. Ndobva moto yava Comrade Gwauya yabva manzi maComrade sorry mwangu anga kukotsira saka ndinda kudrive. Wabata steering. Kubva kuma 2 takazora kuma 9. Dzokuningiri kukuru. Dzokuseni. Takata break of about 1 hour. Apa tatakupa madriver matindi foods manje. Vatabva ipapo. Vataenda futi. Vatananga unenzi tasingazii town inonzi chii. Vatananga kunonzi kuIringa. Tasvika muIringa. Around muIringa takasvika around kune kuma past 4. Kana to 4. Tabuda munigiriki road kwenda Dar es Salaam. Tanaka muIringa. Kuti pfure Iringa katapinda muTasi road. Kutoenda tuona pamberapo tafamba almost distance uma 40 around uma 40 or 35 kilometers. Vatatena ku left. Taona varungu futi. Takata varungu ava vane nharo nai kunoku variko futi. Kuna varungu kuna vari kutsvaga chifuti kunoku. Tenda ku left ka iyo vari kubva kupi kwatiri kuenda vari kudai so. Isati asvika ipapo takaona imwe imba yanga yakanaka iri pa-right side apa so. Anga atisiuza kuti mastructures ede kuChina. Akari maChinese. Vaitubva kukembe kwedu achienda papi? Paunogara pamba pawo apa. Harisoti tasvika. Tatifambe futi pamberi. Tatenda kuenda ku left futi so. Moto yamira manje tasvika tsvi. Tona vanhu ava rutoimba rudzipa dzichimurenga kutaura Shona. Kuvanhu kutaura Shona ava. Pana pandipa. Chii chikumbetika panapa? Pane dzimba dzimatende chichichi. Nzazita tatura nyika manje tawanda tatura nyika. Tatowanda so.
buruka pepe buruka makomrades hanzi panapa ndoparanzi pamugagau hanzi pamugagau panapa pamugagau right 2-3 days hanzi right patakasvika pamugagau ipapapo takaona mwakomana angu ari mueji yedisisu vanokwana ninge 3 4 umwe ainzi Lazarus Muchena kana Kagai umwe ainzi Ledzi Dube na Alexander Kuparadza na Langton Mudairi na Tino Singarepwa tagara papa right mangwana tapina ngirikitone pana matenzi aripo matenzi chachayo takati manje kuno pana pamanje apa sanzi right ye pana vatakaona ngo aripo manje angari ma instructors edisisu ma instructors edisisu ezanla ndika paibatsirana kutraina pamwe chete ma Chinese type ye training atata yangari guerrilla warfare saka angari camp commander head apa inzi Gordon Shiri ndotakaona aripo aidzisa ma tactics ehondo ne radio communication then number dana comrade Dzino aidzisa 82mm mortar na comrade Nyikadzina Semachingura aidzisa request rifle na comrade ainzi Kendizo Mugwagwa aidzisa anti-aircraft machine gun cause ya comrade Peter Mulambo aidzisa engineering kutia zvimbambera chichichi cause ya comrade ainzi Bezel Chimbodza aidzisa angari commissar politics do set up atakaona leadership iri pamugagau right takazita rombo rakaipa kuti comrade Kendizo Mugwagwa akazobeuka nebhazi akafa vana comrade Robson Manyika vachienda kuiringa tukarasikira too much ndiye ndanga chifana futi aitraina anti-aircraft machine gun he passed away saka takazotanga training yedu isisu tiri vashoma right 1972 namba yemacomrades yanga yakwenda ichita increase 72 I'm sure 72 end of 72 quite number yemacomrades vakauya then end of beginning area of 73 kana kuti end of 72 ndopakauya vana comrade vice president vachiwenga ndatarotraina kudhara zvataita pamanjika isu taiti kuseni taipinda muclassroom itodzidza mabhi chaiwo kumaafternoon kupfuti kuseni mabhi kumaafternoon kupfuti mamadei topinda taichita politics tadzidza politics taitwa orientated yes mapolitical lessons tichiita tatatomboti choveti training tatombopedza training now inini 72 ndakatwa appointed kuitwa squad leader squad leader unotungamirira vanhu vanokwana 9 andaitwa squad leader tata company commander wedu kana isi company inenge nevanhu nisvika uri musabwato 100 something ivafana chete saka now but macompanies ataipiwa mazita kuti company yakati zita renenzi yakati yedisu company yevafana iyoyo yanga company yevafana chete yachinjwa so mazita takambonzi inonziwo independence company right ndobva vazoya comrade wenzi comrade angari I think nguva yende vanga ari madezi acho William Danganda
madesigned anga ari chief of operation kaza kanganise ya chief of operation comrade Miyakurimbo ari political commissar we party chief of training anga ari comrade Robson Manyika both Zambia and Tanzania yes then logistic anga ari comrade Dablamans by then yes sapa kaya comrade ningiriki William Tanganda ndo pakati company ndauti inzi Taproot company rachidwa futi kunze Taproot yafana yeah saka pakauya vachiuyana na comrade ndo avana kusiyana maningi ne kana sita kuya pamwe chita na comrade Pakachipoera yes na Pakachipoera na comrade Taitezvi nana baba ndipakauya mazwaya futi na ningiriki na uyu ningiriki uyu angari commissioner Chuhuri VP avastara romuhondo vainzi Dominic Chinenge na uyu yangari commissioner uma police wa Chuhuri achinzi Stephen Chocha right wana Stephen Chocha ndipakauya nana Taitezvi nana Pakachipoera ndo makore akadini iwaya pandikutaura ipa pakauya na VP Chiwenga end of 72 at the beginning of 73 iri papa saka musi wakaya comrade Chiwenga VP vakatiswa section yangu inini district commander section yangu inini but avana kugara nguva yakareba neni fuka kana siri 1 day kana 2 days apachinjwa vangati kure zvishoma kufura isiso kuvhaiswa kwakuru now vakawanda ava ndikutotaura vanhu kuti vanhu vangu vakauya makomrades akati wandi ndipatakatanga kunyatsona kuti izvi tiri kuwanda yes 19 saka kwatanga tiri kwakuna matenzi kuku saka kwaiva kwamanje patakasvika isu apakapa tanga tine vekuangola vanga vari distance pedu nekembi yedu suka almost about kuma 2 to 3 kilometers kanti 5 kilometers away ma 5 kilometers ma 4 gogo vanga nekembi vanga ri padhuze vachitawo training vachirwirawo Angola vakatozoenda kuti achita kunotora nyika yedu vakati satiriko now 19 saka kudhuze nokugara maChina imba yamaChina kwaivakwa mablocks chaiwo asiri matenzi ezvidhina chichivaitoovaka ikokuyoko vazopera takazoshifta kubva kuold camp ye kwakune matenzi kwego nenge 1974 tibva taenda panew ningiri camp ndopakazouya vana comrade Tonderai Nyika uyo anga ari kuprison uyu vakaya kuma74 ikoko manje now tiri kukura isusu tatopedza training chidzokora chipedza saka tairambidzwa kuenda kumusha neEdge kunzi muchiraona dika muende but vakuru vakaya vakapedza training so vaidini vese vana Kid Marongo vese takatrade vakatopedza vakaya kuno kumusha tichisara chete 1970 nenge 74 kana 75 apa makore aya akatishupa zvimwe zvakaoma kwazvo yes akaoma vana vakapanduka vana gurupu rana badza vakapanduka right kunzi kutresera tatatokupi tatatokumusha uku pakazotanga ningiriki hondo yechinzi Paultena yeye takatoinzwa isi tatoko kudhara Paultena paningiriki yekudande ya 72 yeye tatotenda kudhara isiso Paultena bozi ndo magroups ekutanga nombodidzokere mashure ndosiya ipapo pataka ningiriki baba wangu inini
nokuti ndawanga ari chairman weFrelimo ndo vaitambira macomrades ukapa direction kuti kamshenda kubound darweni munofamba so mwana manje vaiva director ndiwo saka murungu yakabatwa yanzi Gerald uyoyeka vakatoya nawo kusvika kubhesi raigara baba wangu ini naye zvanzi agomo agomwe gomo Frelimo yakambobata muputikezi zvanzi tauya naye murungu tamubata amai venzi handi kutsanangura akazoitwa ndaenda baba chitonitaurira ndezvatakasati tichiita saka now varungu vaitresa chi varamba chitresa chita chikura crossa border da kuti vabate paitika hondo yakasimba zvokuti amai vangu ini vaitobikira murungu wesadza nderere so aitodya right yes pakaitika hondo manje murungu haana kuda kuti zadzokeroko anga akabakwa nemacomrades pana hanzvadzi yangu yandakasiya akadai so anenge uchikomana ichichi chidikiri panapa murungu yandakamubereka musana vaitiza vaite macomrades so naye kubuda mubhesi ndavaigara so baba vangu ane chifuti chavo chanzi chimuguguda so chikati chizotorwa nemabhunu ndo maevhenzi akasara achiitika kupi kunoku zitatu tatienda kudhara now takunyukembe manje saka Mozambique paakasunduka 75 ndo lakira takaita saka zvakasanganza kuti kome Debe Chitepo vakabva vafa vamwe vedu vanobva vapanduka tatiri almost about tasvika around kuma 700 tatopedza training saka maevents akaitika ekuti vamwe vangu apanduka chichi vamwe vakuru vakasungwa uyu ndabaningistola bva apanduka maevents wayo so manje vatapinda mudetound exercise gore iroro ranga rakati omei so now macomrades vanga ari kuno uku manje kuno uku saka ngiriki hurumende yemuzambia yakabva yavhara bhodha kuti hakuna mazanla anobva kutanzania achikrosa achiuya kupi vachienda kuzambia amazoona manje saka member dzehigh committee necentral committee vese nacommittee tongogara vese because committee tongogara ndanga ari COD chief of defense nguva iyoyo vakabva vasungwa vese vazhinji vacho then patime yavada kusungwa apaka member high command akwanisa kuti escape achiuya kumugaga wako tanga tiri isusu necommittee Rex Nongo ndokaita escape abva waya kupi kumugagawo right time committee Robson manyika akazomboti uyei futi vatigare mazuva amaitoka trapwa sei rubva aenda kubhodha reZambia neTanzania kumbeya kuye rubva abatwa futi ndobva tasana committee Rex Nongo now bhodha ravharwa kuno kutapedza training kuti tione nzira manje yekuti tikrose manje tiende kumusha manje panetsa macomrades rakuno kumusha kunoku manje kunoku kuti vaone nokuti macomrades vangu ari muzambia nevamwe vaitakura makasha emabara kubva pachifumbo paipai kufamba nawo akatakura kusvika muna Zambezi ukrosa Zambezi usvika kunoku umire kunoku ozotakura kubva kunoku and committee Kumalo kandi yanga ari mukuru uchengeta mabara ezanla yose committee Kumalo ivo vaJoseph Kumalo vangari vaviri iyo committee Kumalo vaichengeta mabara ezanla then kuFrelimo ainzi Binda ndiyaigara mabara eFrelimo but vangari pasemuchi nzvimbo imwe chete now but kuti asvike mabara kunomire kunoku manje kuzambia aitotakura nemacomrades kubva kuchifumba chakuno saka vese vakuru vedu aitakura mabara chii logistics zvakatwa zvese nokuti vazhinji changu asungwa right kunoku manje mabara epfuta akupera manje kufront kunoku maona nokuti zvataita tasikakwanisa kuopareta muarea tisina mamwe mabara mamwe akatakaviga paside taitopima kuti aya anokwanisa kuti chita mwedzi yakaita so kana mashoma toenda kunotora mamwe mabara ugara ari takaisa makomo imomo nedzimwe pfuti dzospare so imwe pfuti inokwanisa kukwara kana kutyoko haikwanisa kurira comrade atoona imwe pfuti
Now takaita dambudziko hombe like takazita kuti Mozambique yanga yasununguka ipapo. Sama comrades akawanda manje munomo vanga kuenda ku Mozambique. Vachibuda muno vachidzokera Mozambique kuti yanga yasununguka. Saka pavaenda Mozambique kwegwe manje ka vaenda na vamwe vanhu vada kuenda ku training. Kuti vanodzidzira zvondezvo. Saka vaenda kuyo katanga kubuda vayaka vakanoseta base lokutanga panonzi Panyadzonya. Mona. Vaitwa ndikiriki. Saka tasharutu manje. Yeah. Agara umuso nenge gorerese tishakutenda sekumusha. Takazomboti gare tona mukomrade auya so. Takati asikomrade Kumarwera. Ndikokomrade Joseph Kumar ndakanda pakakwidza vaiveka. Ndakati chanzo. Vamira parade manje bozo vakuru vaenda vamira mukuside pamukagawo. Yeah. Ninge 75 yo kana zakakanganise. Yeah. Vanonzi comrade waita slogan papa. Vanonzi comrade Joseph Kumar NRO. Ndivava. Yeah. Angapa pakapaka vakatokwara kudhara. Vakatokwara kudhara. Because isipatakawaona kauka ichigunwe chavo ichi chakadimurwa ichi chinge ichi choku left side ichi chakadimuka nehondo yakasangana nawo vakarwa nebara kusvika nofika pahati chaipo. Yes. Saka ndati pandiwawo ndati sichei vasina ndingiriki yavangatokwara kudhara. Patime yakakwara ka istantato kupi patakasangana paipa yakasita kukwara. So tobva tagara manje tobva tazoti tobva tashedzwa makombedzi tose ndingatiungane tese tasvika ma700 togara pasi. Nzira iti makombedzi tingaone sei we kuti tiende kumusha. Ndakadzidza chinhu zvakakura tumachi kuti chinonzi musangano chi ende vanhu sonda kwakosha. Zvada kuti munhu wese ati participate kuti tingatsvage sei way forward kuti ende kumusha. Vakuru vedu vakagara uko vari patable vachinyora pasi. Anzi taura. Pamberi chimurenga. Vakuru vedu tarafunga kuti isusu ngatibve kuno kukatofamba netsoka kuenda kumusha. Wangasingashorwa unzi iwewe wataura zvina basa zvangonyora pasi chete. Taura vachitaura. Takabva kumaningi kuma10 kusvika around kuma something to 3. Chitaura chete. Tida kutsvaga we kuti tingaende sei kumusha. Vamakazoti kwe makuru vedu madi kuti mimi Mozambique yakasununguka. Madi kuti vana muende ku Dar es Salaam. Muna President Nyerere. Kamona President Nyerere motsvaga nzira dzokuti vangataurira na President Samora kuti sisi tingaende sei kumusha. Mafacts achinyorwa papi? Achinyorwa pasi. Musangano wapera. Ndipatakaimba chimbo cheche kuti yakange yaoma Tanzania. Kana makamba chinzwa? Yakange yaoma Tanzania. Yakange yaoma Tanzania. Yakange yaoma January, February, March. Mwachidaro rweruriyoka takariimbira kuti tangata tapinda muditandi wekuexercise. Takakokorodzana kuti tiwane nzira ndonyaya yacho. Ndisu takaruimba rwiyo tiri pamugagawo. Tatasha rutu yekuti tingaende sei kumusha. Now vakuru vedu ndobva vaningirika ndobva vaenda kunenge komiti Rex Nongo nakomiti Dzino nani kuvamwe ndobvaenda ku Dar es Salaam. Takaita almost about a week and 2 weeks tazona vadzoka. Zvakanzi macomrades tese ngaticontribute mbatya dzatinadzo kabviswawo mbatya kana ma2,200 kanchichika. Patakaenda kuMozambique uku kune mama makomrades vada mbatya vari pana base inonzi Nyadzonya. Saka ngaticontribute mbatya
tapisa mbatya paipai tichipadziswa mabhero pisa paipai mbatya paipai havana kutaura kuti hada kubrifa nokukasika kuti vakafamba sei tangomira briefing kuti ndofunga kuru ega ega ndovakabrifana because tatine member dzegeneral staff anzapo papo panenge mainstructors anogome chiwenga ivava vipi vangatoo mainstructors ehe ya ana makidube ehe vangatoo mainstructors nana pakachipoera nana ningiri kuyu uyu taiteshi ehe vese angatoo mainstructors takazoona umwe musi around zuva rakuti ma7 dzeusiku takaona konvo yemotokari dzauya so ya kana kufunga kuma20 dzaitopfuura hakuna kumborarwa titoziva kuti aenda musha chete akamborarwa musi uyoyo right kusvika kunze kwachena vanhu vachiimba chete hakuna munhu angada kusara futi kutanzania futi wese munhu aisara kuenda wese ya takati apa manje apa topaenda here apa isusu vafana manje togara tingosiyiwa chete apa titakura mani tatati around kuma18 papapa kuma18 19 papa tatapindowo imomo ya right so around kuma4 ya kumafternoon pasi 3 here kanti to 4 vokaridzwa emergency ataungana tese hanzi macomrades takuenda kumusha tererai mazita ntera kumana hanairowaso kuti manje panapa inini ndichaenda here ningi vakuru vese sikwedu kuno ndona pakambani pedu pauyiwa manje sazo inini ipapo manje ndandani chi ndanga nda deputy company commander ndakwiridzirwa mbichana company commander wedu papa mazuva ipapa anga mumwe manje pakutanga takatanga tina ainzi Roger Stakuwa apa kwazoya Hiki Chiroro apa zoyaniko ane Gibson Mtini here apa kwazoya Godwin Chinomudzimu ndo atakapesa naye inandri deputy wake manje nini koza commissariat yanga ningiri kuyu yanga comedy Innocent nyamuda hondo kati nerera ari pa Blue Ridge apa ndanga ari PC deputy wake ainzi Rukwa ipastor we naye goti ndakashafuti tato muno tashedzwa rangu sarashedzwa ragodi rashedzwa saka grupi ravafana almost hafi yakaenda mwayapasara vakachemwa ipapo ya saka kuma 4 around kune kuma 5 here kana kuti to 6 kwada tutsvambi chana so patakapinda motikari right motikari dzanza vanhu vakawanda idzodzo takawanda mutaenda Third Road tapinda Miringa mtown Mtara takananga Dar es Salaam neusiku mangwana around kuma 3 here manigiriwo patasvika imwe area takasiya tatumidza tsere kuti palala panze vanhu paipisa ipapo takatanga asi mazuva mairi kanti dei takara kanti paipisa atangogara ipapo tese atazo nana ainzi Henry Muchechetere uyoyo ainzi heri tange neropa ndofunga anga ari kunana yakadimboyedha kuna amene kunona ZBC amene chimwe department rakamboni ana heri yeyo tatinayo iyoyo patakabva so it's time to heri tange neropa yakunzi Henry Muchechetere heri chichi atinayo right vayabopa usiku Never around kuma 3 here kana kuti pasi 2 or 3 pasi just some time
buruka motikari paipa tongopinda so tongopinda muchimwe chiimba kandi chihotera taiti pamwe chihotera here tongopinda imomo so tongopinda hatizozati mushipi ya tongopinda so kupinda inini inosendwa ndikutaura yeyo tapiwa kagari mukedu so tona pane chibhegi so pane whistle ya chinenge chilife jacket here kana uchi pakasungirwa whistle so takata chi asi pano timu yebhora here anombokira muno kakanganwa zvinhu izvi zvichimboitika zvinhu ya vatamuvhura mvura saka pamune tepi yemvura inobva pasi yemunyanza kozai mvura chaya chaimwe raiti vatambogesa musoro yepasi toona hei musoro wachena uyu mvura yemunyanza ine salt vakachena kuti ndigiriki ya kana ukasasipo soka haishandi sipo yefuriri harimbofamba mvura iyi iri right ya saka patakasvika pa pataipinda katazoti saka taifunga kuti chii hamene imwe industry iri kugadzira panapa angaishipira kutofamba saka pane masteps ekuti unokwira paningiri pamusoro hamene umwe comrade kwakuchena so ona tiri mumvura kaizo ndakazopa pamwe signal pasa tiri mumvura ya tiri mumvura Dar es Salaam tautona mbichana tuma buildings atu mberi right rafamba ne ship yeye mazuva akatoti amene umwe angakutoti wanza ndasvikirwa nomudzimu zvakanzi tata mistake takanganwa kutora ivhu kumugagawo saka zvanhu zvakati tidzoka pasina nyika nomudzimu wacho iye pasinawo mudzimu wacho wadi kuti atiriko pasina andinotengesa wakadi kuti atichiriko rufuka zvokuda kuenda mudzimu chaicho mudzimu dangoti chafanira kuti atichiriko iko dangoita kuhondo so mbona vati nyanza yakakura kwapera mazisoso nongafanira kuti tagomba tikaita mazuva anenge akati takusvika taiona vanenge tumiti mbichana vanenge loni so hatiswedera toona takutora mabuilding achikura shuwa mabuilding dzamuna tasvika mubeira ndobva taburutswa mubeira mabhazi anga aita laini kudhara uchingoburuka achiita bada soka kubva mushipi bhazi rakazara chiri otenda tasvika takaendeswa pabhesi pakembi yefrelimo iri padhuze nemubeira panonzi padondo ndipatakasvikira ipapo tese takadaro takagara mazuva kuti kana mwedzi chaiunga tangada kutopedza ipapo ungada topedza ndopatakatakura negudzu train kubva padondo mubeira tichienda kuchimoyo pachitare chiputiketi vaiti pavilla peri pachimoyo atatakura nemwe mota yedu imwe chimotikari chimwe chinenge chinhingiri so chinhingiri chilori so pataenda pachimoyo chaipo ipo paya ndisi takavhura chimoyo gurupu redu isiso atavhura chimoyo takatanga kuvaka misogoso yeuswa takavaka ainzi takawira 2 yanga iri training patakatanga kusvika bhesi raigarasikana taiti North China isati tava kunzi nehanda vatsochidwa kunzi nehanda ndobva bhesi iri patakawira chaminuka ranga rekusecurity bcause paheadquarter pachipamba nditi mabuildings bcause yanga iri farming area tumwe mabuildings rakasiwa ipapo ndibva pane headquarter yeningiriki ndobva tazovaka patati paclinic pedu patairapira vanhu patakapasira kuti pararenyatwa rino ndo zita rakazopiwa parenyatwa ishi right ndipakadispatchwa macomrades akawanda vachienda anonzi masector nehanda sector takawira sector chaminuka sector Gaza province right vachiendeswa mupi manje ndipakatanga operation yakasimba kubva pagurupu remugagawo iroro yes ende ipapo hondo haina zimbomira futi svika tatura nyika so
manika ngiriki manika ngiriki province sector tati manika sector yanga na comrade uyu ngitondera nyika uyu ngiri Zimondi ndiye leader member ya command koso ya Takawira sector kana sende nyanga na Anderson Muru bata ile kwa mtoko ya saka sectors yanga na sectoral commanders hacho now inini nemuningina wangu na comrade Kainona ndiye afamba na Mugabe uyo uyo time uti sarakere muhondo time utaniwo Kainona uyu ndaukana wasarake naye okay sasa kufunga zvangu ndo tata kuti ngiri kuku ku training department so no vamwe na committee Keith atu training department saka as Martin Love okay tamiti Martin Love ngiri kwainona so ndovata swati ku training department trainer ma comrades papa ngiri pa Chimoyo training ati pa Chimoyo then mningina unga bvango jambera mwe motikari vaenda ku operation yeah ana ini bana mbozota aenda kupi okay akaenda sina pe authority angononga pfuti vapinda motikari vaenda so patakaenda ku Tanzania ku Mozambique ku takaenda ku member dzakasungwa dzedzeka vanga vaningirikwa vasunungurwa saka ailidhe koko anga rikome direction ongo ndai yaita ma operations ese eningirika member command sama kwa mabara epfuta angotakurwa neta tatani motikari dzimwe tatine Dodge ne Scania motikari ombiza takura mabara epfuti dzienda kupi kuenda ku border yeah trainer ma comrades va training saka time besiro raskana rakazonzira kunzi nehanda besiro raskana riri right kwakazobviswa futi besirere Takawira 2 yanzi Takawira yangozi Takawira chete yakazochinjwa ndobvaenda kumberi yangozi Takawira 2 training yeah ndiwa vamwe trainer kokoko ana Augustine Chihuri yeyu ajinzi Steve Chocheta vaito trainer futi koko futi ari ma instructors right ndipakazouya na comrade ana president wedu Mugabe patakaonera pa Chimoyo manje ndopakauya vakasvikira kupi Nyadzonya vakazouya ku Chimoyo yeah ndopakazo itwa pakazochinjwa structure yeningiriki vakanziwo Mugabe ndovachi va president of the party tadinounza Tabaningi Stole wa president of the party vice president wakati Muzenda zvakatwa ninge 1977 tiri pa Chimoyo chief of defense kome tongogara ndai ai leader vakazoburitswa vakazoburitswa manje saka kome direction ngakasari ari ndiye chief of operation William Dangandanga anga asisipo ndio mamiranga kaita chi structure yacho kome Robson Manyika ngwayo anga ku training anga ni kome asi like Dubere achazipa papa kuti yeah then comrade 77 ere vakazoshaya comrade vaitauraya comrade uyu ningiri kuyu Cuthbert Chimedza vakazoshaya vakaita accident vachibva ku Chimoyo Maputo vari motikari kome tongogara ndeva driver pamwe china comrade ainzi Akim Dende ngati dzese pangari member dze command vese vakabva fira on the spot
saka inini chandiramisa muhondo dzongwa zvikandibasa ndairota manje haona zvekutamba zvezve ndaitozisa kana hondo yacho ndaitipiwa vision mawiri asanita yese nemarwere anofana ndiite so kufa kwamakomuredzi ndakatokurota tiri pachimoyo ndarota inini komuredzi tongogara vauya but vanga vakabhandijwa ruoko rwuright vakapfeka mbasha dzavo dzegreen but vangasiwa triangle bandage kuruoko rwokuright vachisawa triangle kuruoko left but vatatu kuna makomuredzi vandanga ndinavo vashaya vaviri kusei ndichimuka kuma8 atachedzwa chimoyo zvanzi kuna vakuru vari kusvika komuredzi tongo rachisvika vanga vakabhandijwa ruoko rwuye nembasha dzavakapfeka yes exactly vachisawa triangle kuruoko left vakatova ndo urombo kuti makomuredzi 2 member yakoma dzakafa taibva kumaputu vakashayika right komuredzi tongogara vakazotaura ndo last address yavakata tiri pachimoyo ini ndiripo ini ndakazokwiridzirwa futi ipapapo ndakazoitwa member yegeneral staff ndakatwa appointed member yegeneral staff 1977 pamwe chete nana opa ava mchinguri ndo group iri rakaita members general staff right nana kwainona ivava tatakawanda last address yakati vana komuredzi tongogara tiri pavadzoka tiri panhingiri 77 havana zotidresa futi tiri pachimoyo pavakataura vachitiwo inini handione independence yezimbabwe makaona ndafa inini zimbabwe yauya pane chandiuraya ndochiziva mwana ndafa chete inini zimbabwe yauya
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiwa taimhanya takabatesa taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiwa taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.